National FM. Muri yeZimbabwe ndiri mukati meguta reHarare. Kutaura kuno ndiri kunzvimbo inonziko kwaBoka kana muchiziva kwaBoka andidika kune location inonziwo Ivory Park andidika kudhuze nekuFidelity. But right now nditori munzvimbo kwaBoka andidika munokwanisa kuona muri yeZimbabwe pamushika apo panonodha makombi apo andidika ndo patiri muri yeZimbabwe. Ndina amai kana kuti mama vandinawo panapa. Muri yeZimbabwe munozviziva kunonzi mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndizvarirwe chi ndidzingirwe imbo andidika. Amai vandinawo panapa vane dambudziko ravari kuchema munyika yeZimbabwe vangabatsirika sekuchema kwavo. Zera ravo mukariona munovaona vari kuda kuchema kwamuri muri yeZimbabwe kuti muvabatsira. Kana pane vanobatsira kuno kuvabatsira ngavabatsira. Makadii zvenyu amai? Makasununguka kutaurisa zvenyu mama kuti mugonzwika andidika kuti vanhu vakunzwe zvichemo zvenyu. Mama, chii chaita kuti mudane bhosho? Chii chaita kuti mugondichemera pano imimi kuti nyika yeZimbabwe inzwe zviri kuitika mukati menyika ino? Chaita kuti ndidedze bhosho inauye kuti inini mai vangu nababa vangu vakarambana. Ndokubva taenda naamai kumusha kwaamai. Ndokubva tanochengetwa. Grade 7 kwakudiwa birth certificate kuti ndinyore grade 7. Ndokubva tanzi chimboendai kumusha munotaura nevehama dzenyu. Ndokubva ndaenda kwabamukuru. Ndiri kwabamukuru. Bamukuru vakabva vanyorera baba vangu tsamba sezvo baba vangu vachigara munzvimbo yekwekwe kuti vana vauya vari kuda mabhedhi. Baba vakatumira mudzimai wavo wechipiri kuti auye kuzotitora. Akasvika tiri kwabamukuru akangotitora havana kunooneka kumusha kwana amai. Ndokubva tatanga kugara navo kubva 1993 ndiri grade 7. Uyu anga mukadzi wababa wepiri? Alright. Vakatitora vachiti vari kunotitoresa mabhedhi asi havana kuita sekudaro. Vakandidzokororesa chikoro. Ndadzokorora ndaform 3 1998 ndakazodanana nemukomana wangu. Zvaizikanwa namainini nababa vangu nedzimwe hama dzavaiva vatiratidza vachiti ndidzo hama asi inini sekusaziva inini ndaingoti ndidzo hama. Tagara ndanyora form 4 ndakapasa 5 masubjects asi ndakashayiwa English pamasubjects acho. Kuti ndienderere form 5 zvanga zvisisaiti nekuti ndakatadza kutora certificate nekuti ndanga ndisina birth certificate. Ndakanyora form 4 ndisina birth certificate. Zvadaro mukomana wangu sekuronga kwaanga akaita kuti anoda kunondibvisira. Nguva yekuti anobvisa yakakwana. Ndokubva zvanzi namainini mukadzi wababa vangu mukomana ari kuda kuroora zvichaite kuti akuroore nekuti amai vake vane nyoka yavanayo yavanoda kunokuisa muchiuno sezvo ivo uriwe muroora mukuru wemusha imomo. Makakwanisa here kumbovabvunza kuti mama mazviziva sei kuti vamwene vangu vane nyoka? Ndakavabvunza kudaro vakati pane muprofita avaudza. Alright. Muprofita uyu aiva ari munhu weukama sekuziva kwawe nandinyatsokuziva semunhu akatorwa wanga akambokurira umusha kwamai vake. Yes. Ndokubva ndati hazvina basa regerai ndiroorwe naye ndinozviona ndasvika ikoko. Ndokubva vaenda vakanotaura nemukomana. Mukomana ndokubva asvika pakundisiya. Ndokubva ndagara mugore ra2001. Ndokubva ndaendawo kumusha ndichida kunotaura nehama dzamai vangu. Ndiri kumusha baba vangu vakazouya ndiri pamba pemukoma wavo. Vasvika ndiri papo svikai mwana uyo akandituka zviite kuti agare pano apa. Imimi tete hanzvadzi yangu nogara naye patichadzoka kuzoita manyaradzo tozotaura dare rake togara pasi naye. Ndokubva ndasara ndiri mumaoko avatete. Ndasara ndiri mumaoko avatete ndakadanana zvekare nemumwe mukomana aibva kuPhilabhus. Apa manga masiyana neuyu nenyaya yekuti anzi mai vake vane nyoka. Ndokubva ndadanana neaibva kuPhilabhus anga auya kuzovaka dhemu rainzi Matezwa kwaChiwara kwaGuchu. Zvadaro tete musi wavakaziva kuti ndichida kuzovaratidza mukomana wangu vakanditi hazviite kuti uroorwe nemukomana yeye nekuti baba wako vakazozviziva kuti wamitiswa uri kuno inini ndichapinda mhosva endai munotsvaga basa. Ndokubva vandibvisa pamba pavo tete. Ndokubva ndanotsvaga basa mumasvimbo. Ndokubva ndanoshanda sehouse girl. Ndichifamba kudaro ndaiti ndikadanana nemukomana wandadanana naye pasina 3 months kana 4 months anobva amondisiya. Ndokubva ndambonogara kwaMutare. Ndagara kwaMutare ndokubva ndadanana nemumwe mukomana. Ndakadanana naye ndokubva andisiya. Saka panguva zhinji yandinotaura namababa vangu ndinotanga kukwenya. Saka ndaifungidzira kuti inyaviri. Saka pakukwenya apa inini nguva yese ndaiti inyaviri kubva muna 2000 pakataurika zvenyoka iyi. Ndichifungidzira kuti inyaviri nanhasi ndichiri kungokwenya. Saka nekuzofambawo nekukura ndazoroorwa nemumwe murume muna 2008. Ndakaenda kunhamo tasangana kunhamo. Zvikaenda baba vangu inhumbuka
ndikabva ndati handida kufambira zvenhumbu tauya kunhamo tasangana panhamo. Zuva iroro ndichingodzokera murume wangu iyeye baba wemwana wangu ane 15 years vakabva vatoziva kuti ndichidzoka mumba ndakatanga kukwenya. Ndichikwenya murume wangu akatanga kufamba neni. Achifamba neni maifamba neni ainzi pane ushereketwa huri pana amai avo. Murume wangu akaenda kunoroora. Kunoroora kwaakaita hapana kushedzwa amai vangu. Panga pana mai nini vavo ndivo vakagara panzvimbo yaamai vangu. Ndobvunza baba vachinyora listi vanyorera listi yamai vangu. Ndikanzi inini ndinonyora nekuti mukadzi ndewangu ndinoziva masaizi ake nezvese zvaanopfeka ndini ndinozviziva saka iwe siyana nelisti yatiri kunyora. Ndiri kubva ndadzokera ndadzoka kuno kuHarare. Ndadzoka kuno kuHarare zvakaramba zvichinetsa ndiri mumba umu nemurume wangu. Murume wangu akatanga kufamba ndokubva ati ngatidzokere kwana Tezvara tinogara pasi tifambe tiri pamwe. Tichisvika ikoko baba wangu vakabva vati isusu tinotora mwana wedu tombosara naye tichitaura naye. Murume wangu ndokubva adzoka kuno kuHarare. Achidzoka kuno kuHarare handina kuita mazuva maviri baba wangu vakabva vandisidzokera kuvarume vavo. Ndikavati ndinongoenda sei ndisina munhu anondiperekedza sezvo ndambouya nehama dzake vachindiperekedza. Baba wangu vakatidzokera. Ndichidzoka kuno kuHarare ndaigara munzvimbo yeChitungwiza. Ndichisvika murume wangu akatotama akatakura zvinhu zvese akaenda nezvinhu zvese. Ndichizomutsvaga murume wangu ndichitaura naye pafoni asati aenda kuSouth Africa kuCape Town. Akanditi baba vemwana uyu vanoshandisa mwana wavo sezvo vachimushandisa ndosaka vakamutora. Ina handikwanisi kumutambira kana asina kudzoka nehama yekumusha kwake. Ndokubva ndagara ndiri mumaoko ehama dzemurume wangu. Hama dzemurume wangu dzikandiperekedza nemapastors ekumachechi dzataienda vachiedza kuti vanotaura nababa wangu asi baba wangu vakaramba. Ndichizogara 2015 chibva ndadanana nevamwe baba. Ndichibva ndazvara nawo mwana ane 8 years. Ndadanana nababa ndazvara mwana ane 8 years. Baba wangu vakanditi ndakakuti iwe ita zvekutsvaga mari. Kana munhu asiyana nemurume hafaniri kudzokera mumarriage anofanira kuita zvekutsvaga mari achichengeta vana vake. Ndakabva ndatanga kunetsana nababa ndokubva ndasiyana nababa. Saka inini chinondinetsa mhuri yeZimbabwe ndechekuti kana vabereki vakarambana vanoroodzwa here mai vavo vasipo nekuti mai nababa vakarambana. Inini chinondirwadza inini mai vangu vapenyu. Baba vangu vakanditoresa bheti vachiti mai vangu havazivi kwavana asi ini mai vangu vanofamba pasi pesi. Mai vangu vapenyu. Baba vangu vakavhilisa affidaviti vachiti inini mai vangu havazivi kwavana asi mai vangu varimo mumaguta. Inini handitenderi kutaura namai vangu. Ndinobvumidzwa nditaure namai nini. Ndichizofamba ndichinzi inini ndine nyoka yandinayo. Ndichivabvunza baba vangu zvenyoka nekuti mudzimba dzese dzandiri kupinda ndiri kunzi amai mune nyoka. Saka handizive kuti nyoka iyi pamunonzi mune nyoka imi nyoka inonzi iri pari? Iri muchiuno vangu. Muchiuno mimi? Omwe pacho imimi pale kumbomire mama uchenai. Imimi pale zvamunonzwa here kuti muchiuno mune nyoka iri? Pamwe pacho ndinenge ndichivaviwa ndikatanga kuvaviwa ndinokwenya. Handikwanisi kugara pane vamwe kana ndatanga kuvaviwa. Ndikatanga kuvambwa muviri wangu handikwanisi kugara pane vamwe. Ndaitomboraramawo ndichitengesa ndiri vhenda handichakwanisi kugara pane vamwe. Ndiri kufamba ndichindonga marara aya nekuda kwababa vangu varipo here. Mhosva ndeyekurambana kwamai vangu nababa vangu here. Ndinoda kuti vana mai nababa akarambana vana munofanira kutambura here. Ichokwadi muri yeZimbabwe inini baba vangu vakati vakanoroora ndikataura nanasekuru vangu zvikai baba vanyu vanhu vanobvisa kana tsvakirai kuno. Nhasi kouya mwana wekwamai guru onditi wakatuka baba enda unokumbira ruregero. Ndinonokumbira ruregero rwei ndabvunza zvekuti roodza baba mai vedu vasipo. Ini mai vangu havana kufa vapenyu. Vakanditoresa bheti vachifisisa affidaviti kuti mai vangu havapo ini mai vangu varipo. Ndakarerwa mucha kwamai vangu ini. Handiti nhasi ndinonzi ndilipire. Imwe nzirege ndibvunza mama. Imimi kana musiri kuziva kuti mai venyu hamusikuvaona andimagarira mucha kwamai. Ndinoona mai vangu ivo baba vangu ndovanoti havavaoni. Mai vangu havaoneki nababa vangu chete. Ini mai vangu ndovaona. Chero izvezvi ndikavafonera ndakamira pano ndotaura namai vangu. Imi muri kuti nyoka makaiswa nani? Ndakaipihwa nemukadzi wababa vangu nekuti ndiye akataura nezvayo. Kwose pandiri kubvunza vanhu zvenyoka yacho vasiri kudaira. Mukabvunza zvenyoka vadairi? Vadairi
vanonditi unotanda bozo sei vachindinongedzera kutanda bozo inchibvunza zvenyoka yavakambotaura nasiri ndakataura nyoka ina inotaura namai vangu imi muri kutoti izvezvi munotombonzwa nguva yekutoti zveshuwa nyoka iri ndinotozvinzwa pamwe pai ndinotozwa tiri kupinda nepasi petsoka ndondikasvika paisvika vandogona kumbira sauti but panogocha chibage havazivi chandakumbirira sauti chii ndiye ndinaisa mukati metsoka yangu kana kuti ndinokwisa mumba mangu ndinogara neparafini kuti ndirare ndoshava hope nekuda kwechiunu chakatsvagwa nababa vangu here nekuti ini mai vangu nababa vangu vakarambana imhosva here kurambana kwevabereki ndeno inini vana vangu vari kutambura because inini vana baba vavo vakandiramba ndoshungurudzika nekuda kwababa here muri yezimbabwe ndotambura ndofanira kusafa nekuti mai ababa vangu vakaona mumwe mukadzi ndizvo here mainini venyu mimi makambovabvunza here nezvenyoka yekuti ndakavabvunza vakati iwewo usataura neni taura nababa vangu ndotavari kutaura izvozvo orenyerenyu nechokwadi muri yezimbabwe ndo zviri kuitika ka ndiri kutaura naamai ka tiri munzvimbo yeguta reharare watini kuivory kubuka nditika vandoziva panzvimbo panonzi pamushikashika pana amadindabwa ndo patiri namai ava muri kunzwa vari kuchema zimbabwe kana kuti pasi sese zvairi live handitika kwamuri ikoko munoziva kuti vanokubatsirika sei kune vanofungidzira vanogona kubatsira amai vari panava ndo dambudziko ravainaro amai vanovaviwa muviri amai vanonzwa kufambwa vanotogara neparafini nesauti yekutoti vakwanise kurara chikonzero nyoka yakataurwa naamai ninika inenge ichifamba mukati mari vari kuchema idambudziko havagari nemurume vanopuwa vana ende varume vari kutiza vachienda chikonzero dambudziko riri pavari ende baba vari kutoshevedzera kuti wakatanda bozo wobatsirika sei aiwa tinotenda muri yezimbabwe so mashoko amungada kuudza vanhu vari pasi rese kuti rubatsirwa muri kuda ndiri pamai ndinokumbira kubatsirwawo muri yezimbabwe ini nandizviti nyoka yacho inobva sei pandini asi baba vangu namai guru vangu nemukadzi wavo vanoziviwa nyongi nhau yenyoka saka ini ndoramba ndingosafa here ndingoti pandafamba chesechero pamasowe chero papi ndechingozi amai muroyi mune nyoka imimi nyoka yakakamboswa itaura nezvayo here nemwe munhu saka ndonzi handifani kutaura here just because ini mai yangu nababa vangu vakaramba tinotenda muri yezimbabwe ndofunga ndiwo mashoko achona tinotenda isiwo